uchiita mwana wekuonera pamapikicha ari kuSouth Africa ari kumabichi achidya mari yake, hauna kana zuva 1 raunombonzwa zvichikuvatumira kana senti. Then after some years ndo paunozoona pamba pari kusvika motikari ine GP. Vanhu vari kubatirana ari kuonga hapana kana bhega kana ungonzi tauya naye uone miromo yakaputika hapana. Zvinorwadza mudero. Ndo zvatiri vanhu muna Mwari. Ndo unhu hwedu chaiwo pana Mwari. Ipapa pari kuda kuti Mwari pindirai zvitupa zvangu zvibude, ndabva pano kana chaita ndamunotsvaka basa zvinhu zvindifambire. But zvese izvozvo mukurongwa kwazvo Mwari wacho haana kana kunamatwa kana kuseni kana but ari kutarisira kuti zvinhu zvangu zvinofanira kufamba zvakanaka. Ndo inonzi pride, highest level yepride, kutarisira Mwari kuti unofanira kukuitira zvinhu but iwewe don't play. But you still have the guts. But why Mwari musina kundiitira? Mwari ngatibatsire. Mangwanani anorega indinamate. Baba maita yenyu mangwanani ano. Zita renyu ngarikudzwe rinamatwe muguta rino ramasvingo tinonyengetera. Nyasha ngadziwanzwe nemumugwagwa vanogamuchira vagamuchire. Wekuropafadzwa varopafadzwe nekuti wenyasha wagara newenyasha. Baba maita tinotenda muzita raJesu. Amen. Mateo 4 verse 4. Mateo 4 verse 4. Satana achidzidziswa mukuru wematicha. Jesu akapindura akati, kwakanyorwa kuchinzi, munhu haangararame nechingwa bedzi, asi neshoko rimwe nerimwe rinobva mumuromo maMwari. Akamupindura achiti, munhu haangararami nechingwa bedzi, munhu haangararami nechingwa bedzi, asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda mumuromo maMwari. Kuchibvirwa chingwa vana baba nana mai, hakusi kurehwa bakers inn, hakusi kutaurwa lobels, kuri kutaurwa nzira dzatinoshandisa kurarama panyika ino to sustain our lives. Zvese izvozvo zviri kupinda mukategori yechingwa. Basa rako ichingwa. Chipo chako ichocho chingwa. Your knowledge, your education chingwa. Ndo zviri kunzi naJesu, munhu haangararami nebasa chete. Munhu haangararami nechingwa bedzi. Akumudza kuti for a life of a man, kuti isustaineke zvakanaka, anoda shoko rinobuda mumuromo maMwari. Saka shoko raMwari rikashayikwa, nyangwe munhu akawana chingwa panyika ino anoparara ainacho. Ende vamwe venyu you are victims of this. Ende vamwe venyu munoziva vakasangana nazvo. Munozviziva kuti when it comes to earthly things, this brother was blessed, my brother was blessed, but something just happened, something beyond our understanding. How come kuti my guru vakangotanga kungohura for Norway, chikafu chaivepo, motikari dzaivepo, munhu haangararami nechingwa bedzi. How come zvese zvaivepo?
akafoira sei zvinhu zvese maresources ese aivepo. Jesu anoti munhu haangararami nechingwa bedzi. You need the weight of God. Unoda shoko raMwari. Do you know kubudirira kwako kunoenderana? Kubudirira kwako kunoenderana nokuti une shoko raMwari rakawanda zvakadii musystem mako. Not only musystem, shoko raMwari riri mauri riri active zvakadii. Riri active zvakadii. Unogona kuva naro mauri vese vana baba nana mai. Hakuna asingazive kuti kwakanzi kusaba, but people will go ahead and steal, but shoko wanaro. But chii chaitika, shoko ravainaro harisi active, havana pretendera kuti rive active upenyu hwavo. Wakaramba the lordship of Christ. For the Bible says, according to John chapter 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So if men akanzwa shoko raMwari, then what decide kusaita zvarinoreva iye arinzwa, right? Shoko ndi Jesu nekumwe kutaura waramba lordship ya Christ. But ukamvunza kuti wakagamuchira Jesu saishe nemuponesi wako here, ndakagamuchira the same Jesus Christ. Yes, wari kuramba every day through mabasa ake. Lordship is allowing the word of God to be active. Ngarive iro richakuudza zvekupfeka, ngarive iro richakuudza vanhu vekutamba naro. Mashamwari ako anofanira kuqualifya within the scriptures. Ukaona waita shamwari isiri kukwanisa kuappruvwa negwaro, unoenda kubasa risingaappruvhiwi negwaro only because wakatenda vanhu vakati zvinoraramisa. But iwe hauna kunzwa here kuti munhu haararami nechingwa bedzi? Hatisi kuraramba kuti zvinoraramisa, but munhu haararami nechingwa bedzi. Is it word approved? Is it word approved? Vana baba nana mai vakomana nevasikana, upenyu hwemukristu, upenyu hwemukristu, upenyu hwemukristu hunobva mushoko riri musystem make. Right? Your success, you can never manifest a good dimension of success uchirarama kana life. Never say it will never happen. Haufu wakabudirira zvine umwari uchirarama panyama unonyepa iwe. Only when you start to walk by faith, not by sight. When you start to plan by faith, not by sight. When you start to plan by faith, not planning wakatarisa payslip yako. You cannot please God when you start planning wakatarisa payslip yako. You are earning $300 and now you are limited. You see? You are limited to $300 and you are trying to fit in God in your $300. Yeah. But faith will put away payslip ya 300. Munhu oramba achinyora zvinhu zvinokusvikira kuma 20,000 ati believe what I'm going to. Vanhu wobvunza kuti how out of 300 zvinoitika sei kuti 300 inobuditsa zvinhu zvawanyora zve 20,000. Hamuna kunzwa here imimi kuti bhodhoro remafuta rakazadza madhiramu kusvika apera? Hamutendi. Munonakirwa nenyaya dzemubhaibheri kudzinzwa kudziteerera, but kuti mudzitende mudzipractice muone simba radzo hamudi. James akanyora akati musangove vanzwi bedzi, ivai vaiti veshoko, so that you can experience, you can have an encounter, you can have a personal experience. Right now uri kusimbiswa nematestimony evamwe vanhu, not kuti Mwari musarudzi wavanhu, but iwewe you don't want to be bold enough and practice the word. As Christians, we are called to practice the word. We are word practitioners, word believers.
Word doers are world changers. Word believers, they do not just have to believe, they must do. Usango a word believer, become a word doer. Vana baba mai makaenda kuma college, vamwe venyu makaenda kuma university. Pamakabva ku college magraduate, pamakabva ku university magraduate. Makaenda kunotora here mari ku bank. Ndiana akaenda ku bank ondowana mari achibhadharwa kunzi akagraduate ane degree robotics, ane degree neurology. Ndiani? But ruziwa haana here, anarwo. Saka ko mari apiwi. Zoreva kuti anogona kushaiwa kana mari one room robotics degree riripo. A neurologist, a technician, computer science technician, anogona kushaiwa mari banana. Until agona could transfer knowledge yake into a skill. Otanga ku practice. Then the system will pay you. The system will not pay you to know ziwa. They pay you to do what you know. Divine systems, physical systems, human systems, they pay you for doing what you know. They don't just pay you to know ziwa. That is why one hano badarwa kuziva baba. Ipaponre wakazara kamari. But system will only pay you when you do what you know. Even divine systems, you can only use the sick when you start to lay your hands on the sick. Yeah. Chero ukaziziwa ukaporofitwa kuti iwe uchaporesa vanorwara uchaita zakati kusvikira wagona kundonamata wawa bold enough and come out and stand out, lay your hands on the sick, command the sick to be healed. That's when you will see the manifestation. That's when the word will become flesh. Because John 14 says, and the word become flesh. In the beginning was the word, John chapter 1. And the beginning was the word. And the word was with God. And the word was God. But it didn't remain just the word. 14 inoti, rakava shoko, rakava nyama, rikaka. The word become tangible. Or the word materialized. The word become flesh. The word materialized. And it has never materialized in our lives. Ringori shoko baba. Wakangonzwa watu vanoporeswa, watu kurwara, hausati wapora. That means shoko kwa uri harisati rabatika, harisati ramaterialize, harisati ravanyama. Richingori nyaya baba. Dzakangofanana nebeautiful plan yembe yanyorwa. Yobvedrowa. Baba kana yakanyorwa. Ndiri kuiona paplan kuti beautiful. But haigariki iri pabepa vana baba nana mai. As long baba vesi ichiri papepa iri, unofane nzara uinawo mapepa aya. Inofanira kuwakwa iyo yakanaka yo manifesta, so that the physical border can abide. You know what, Shinji? And it's so said that the devil wakatonza ile theology yekuti vanhu takugutsikana nazo. Wakamboona nzimbo dzatinemba kana tiri murori tichienda kuchechi tichinayo, especially kana takudarika mutauni mune vanhu, noise yacho kuda kuradza vanhu. Being proud of a defeated life. Being proud of defeated life. Unozwa munhu achibuda chinamata Mwari ndinamata ndokubirwa rendi yemwedzi wako yetupe rendi yako yetubadzi Mwari 2 days ari mugomo. I'm not saying it's bad. I'm not saying kunamatira mari yetu rooms kwakaipa, but why not going for a house? The same God who give you money for 2 rooms, is he not able to give you your own house? Why are you so limiting yourself? Are you trying to limit God, or is you who is limited? Mwari anokupa imba ye 2 rooms. Wauri kutsanyira kuti mandokumbira mari ye 2 rooms. Ndiye futi Mwari anogona kukupa imba. Saka iwe ndiwo wasarudza mari ye 2 rooms instead of a house.
It's difficult for you to believe God for 1,000, but it's easy for you to believe God for $1. Faith yekuti unoona dollar kwauri unayo and inoita overflow. You don't think handingamboshawi dollar. You in fact you declare why can't you say the same to 1,000? Why? So you see kuti faith yawinayo ishoma. Yeah. Faith can be measured, my brothers. Faith can be measured. Do you notice Anisa? Pana Mwari. Notice Anisa. It's now kamchira Jesu. Hakuna mna anunzi yakakasira James. Jesu anima masuru. Uyaka kamchira Jesu anekwash. Christ is Christ. But Christ in you is limited by the level of faith that you operate with. That's why Jesu akati kuna Peter. Come. Akati. Ishe. Kana murimi Jesu. Itai kuti ndiye kwa muri. Itai kuti ndifambe pa msoro pe mvura. And Jesus said come. And he started to walk on top of the waters. Something happened. Something attracted his attention. Challenges, of course. He saw words. He started crying, sinking. Slowly, the Bible says, singing slowly. Cried, God, help me. Do you know what Jesus said? He said, you, not men of no faith, you of little faith. That means he has it, but it's not enough. You of little faith. Why little? Because you got it. You have your brothers, those one they don't have it, but at least you have it. But you don't have enough faith to walk up to where I am standing. You need more faith. Then we have a brother who was a Gentile. We have that he said, one off. Do you know what Jesus said? The man said, no, I'm not worthy to have you under my roof. Just say the word. Do you know what Jesus said? He said, listen, I have never seen such great faith. Great, it means faith has been measured. Kuna Peter the little faith to this man great faith. Little, it means it has been measured. Great, it means it has been measured. So some, they got little faith. Someone has got great faith. A man with great faith said, I don't need Jesus, your physical presence in my house. Just say the word. It's not enough. Avume kupora. But we are going to taura ishoko betse. Are going to mukangori taura zaita. Taura ishoko betse. Understanding. Now, mumwa vunza wote. Nai munuwashi. Kutenda kwa kadaro tinokuda. Kuna wanikwe piko. Tiwene kutenda kushinji. Kutitigone kupora. So that we can afford to do transaction with God. For without faith, it is impossible to please God. Without faith, it is impossible to please God. Therefore, faith is very important. You cannot do transaction, no business with God if you don't have faith. The same is if you don't have money, you cannot do business with Mr. Pick and Pay. He doesn't care of your hunger. Yeah. Ukaenda Pick and Pay, Mr. Pick and Pay is expecting you kuti pawatora chingwa msheriff avanangwa chigadzika kuti ungopinda chitoro chibuda vari kutarisira kuti uchadarika uchisiya mari yacho. Mwari pari kuuya chikuona uchipfugama ari kutarisira kuti you have faith. He's ready to release a car for you, but do you have enough faith? The man who is owning a castle there, he's ready to give you that castle, provided you have enough money. God is ready to heal your cancer. But say, madam, do you have enough faith? Do you have enough faith? Are you believing God for marriage? Surely my God can arrange a great marriage for you. But my sister, do you have enough faith to pull it? For God to release it?
That's why Jesus would say, you want to be healed, do you have faith? I have got faith. The woman with the issue of blood, akabata mpendero wa Jesu. Jesu akati, kutenda kwako ndio kwa kuporesa, not kutenda kwangu. Healing is always there, right? But kutenda kwako ndio kwa kupa access. So without faith, you cannot do business with God. You cannot receive from God. The reason why if I am receiving more than you is because I have invested more in His word, so that I can have more faith. Because faith comes by hearing the word of God. So you don't want the word. How can you have faith? Munoda kushandirwa kai. Hamudi shoko. Saka anokushandira ndiye acharamba nekutenda kokupora kwenu. Mucharamba muri wekunamatirwa, mucharamba muri wekushandirwa. Chero hazo shoko rakauya Jesu akati, ani nani zvake anotenda. Whosoever believeth shall command this mountain. Whosoever ani nani zvake. But it's so unfortunate. It's a shame. It's so sad that some of our brothers and sisters wakaramba kutenda. But it's no one kwani kutenda vanosvida. That's why achinda kusenseni izvizvi wapfugama mubani nekachimboto kemvura. What's happening? After marriage, is it wrong? It's right. God instituted this marriage thing. So what's happening here? Why sister wadakuza munazowana baba nana mai zvakunyanya kunetsa nguva yatararama. Munhu uri kuenda parengi apo wondokwira urida kuenda kuHarare, right? Ona bhazi, mabhazi acho ari kutonyorawo kuti Harare. Nhasi iri kuenda kuHarare ari kumbonyora kuti Harare, because what they want one mukati. Vanhu vapinda imomo, bhazi rosimuka robva ratora rodhe kwaMutare. Zvauri kunyatsa kuona kuti ino direction yese Harare, but you remain seated there. Chaita kuti we seated chii? Nemhaka yekuti vanhu varidzi vebhazi roro vanopa magunanzi. Nemagunanzi hai, receive your car, receive your prosperity, receive your kate. Mune murimo bhazi richienda kusiko, but you really know kuti kwakuenda bhazi kusiko, but nyaya dzikutorwa munondodzida. Kudhara vaikatanga vachitombo tinda mahwindo. Iko nezvo vakaona kuti why wasting money? All these people want money. Igospel remagunanzi. Chero Mwari akavaudza kuti ndinoropafadza mabasa emaoko ako. Havadi kushanda. They believe they are still worshipping, trying to pray God kuti vai manifest the God of the Old Testament anonaisa zvihuta. Yeah. That's why uchiona kuti anomuka akabudzira ziso kuti ndofunga mukapaki muchango mukuru kamakamira mota. Ndofunga Mwari ari kuti no, kana mapinda muIsraeri makuchiwapai minda. Handiti kana vanhu vapinda muIsraeri havachaiti upenyu hwokurarama nekunhonga hweminanda. Vakupiwa minda munoipirwa kuti mushande so that you can produce. Yeah. Ndosaka uchiona munyika muno vanhu vazhinji vari kutambudzika. Chikuita kuti vatambudzike ndeye kuti vari kufunga vashoma. Imagine nyika inenge ichifunga vanhu 50 ine vanhu 17 million. Handiri kuona kuti labor yakazara machakwi. Everyone is praying for a job. My sister better pray for a company because labor yakawandisa. Kwira mugomo ndonzwe mina materimo. Tsvaga maprayer request Jehovah unyatsona kuti vashandi wakawanda. Mwari ndipei zano ndivhure makampani because vari kumanamatira mabasa wakawanda kudarika vari kunamatira kuti God give me an idea so that I can start my thing. I love a brother ari kuMondoro. I went there to see what he's doing. Ndakaona ari kuMondoro ari kubika masadza ake kuti musha kutanga vanhu vari kuHarare kuuya kumusha. Ndopa ndakaona kuti nyasha kana dzauya pamusoro pemunhu taundi inokuvinga kumusha, but kutukwa kukauya pamusoro pako kumusha kunokuvinga mutaundi. Ndopa unoona baba munhu ari kurarama ruzevha 100% ari mutaundi baba. Unomuona ni pakati petaundi nesvinga rehuniso. Yeah,
Vizichifuridza mutu. Munguwa yaane magasi baba. Wenda kumusha kuna mwana anokudza kuti zveu ndakapedzera kudhara izvi. I'm telling you. Vanokudza kuti michisa pamba pano. Hatitozivi kuti michisa inotengwa kupi. But iwe baba uchiri kutenga parafini yekuisa muprama stove uri mutauni muno. Tamba na Satani. Tarisisa. At the age of 40, 35, unawana 3. Hauna kana 1 round youswa. And you think it's normal when my red flags are going to pop up? We need attention. Something is wrong. Everything yangwe blanket raunofuka baba. Riri kukuparidzira hapana kumira musha wanai zvamungaita. But iwe baba kana undorara mugomo uchirarira nyaya yahundi. 31 wamwe chirarira prayer. Iwe unongondopinda blanket inoraita kunge rata macho. Hausi kuona kuti harichaita here wakomana. Saka chichi chakuita kuti udo Mwari. Kana nhamo yese yakakutenderedza weibvunza kuti moyo yawo yakaomeswa. My brothers and sisters, shoko raunonzwa, the more weight in your system, the more weight in your spirit, the more faith is generated. Faith comes by hearing. You cannot have more faith with a little weight. No, it doesn't work like that. Men of great faith are men who have invested more time in the word. Yeah. Men with great faith are men who have invested their time in the word. Iwaka pesa ringu bata Bible. Ah? Andi kuchechi time ya unongoendera kuchechi unodira chechi time yekuimba. Kana yapira kwamuta oka. But kana shokora rakupaidzwa unoona wakukotsira. Why? Because chinoita kuti zvinhu zvinofanira kumusha kwawo chakuunzwa. Baba demoni arifira karegedza mari yako nemhaka yoti waimba uko. But kana munhu akutanga kunamata, a prayer is saturated neshoko raMwari. Akunamata the right way. Kunamata the right way ndekupi? Kana munhu akutanga kunamata achikota shoko raMwari. Mwari makati. According to the book of Jeremiah, God you said, according to the book of Ezekiel, we go nyatso kuti munhu ari kunamata unoziva Mwari wake, nokuti Bible rakati vanoziva Mwari wavo vachaita mabasa makuru. Vanoziva Mwari wavo. Saka Mwari unomuziva sei? God is his word. Ukaziva shoko rake waziva Mwari. John chapter 1. Unonzwa prayer yacho kuti prayer yakasuruka iri dry. Munhu ari kuzama kuconvince Mwari nenjere dzake. Father, I declare this year it's going to happen. It's going to happen. I'm going to marry a wedding this year. Against that. But where is it? Try to quote a scripture. Try kuisa shoko raMwari mazviri. Kubva 9 kunoita unobva 9. Kusvika 4 dzekuseni achinamata from his mind, trying to convince Mwari nebrain dzake dzakasystemizwa navanhu. Already you are born into a system iri confused, iri corrupted. Inotanga kudzidzisa kuti 1 minus 2 yokudzwa kuti it's impossible. Wati fambe waperform 1 yobva yachinja yoti zvaapossible. Confused systems. These are willed systems. Mwari hashanduke baba. Zvaari kutaura kumwana uyu ndo zvaari kutaura nababa vacho. Ndosaka chiona kuti ndikakurova ndorova vana nezvito zvakaitwa nababa wako zvaparira newe. Do you love the word of God? If you love the word of God, you love Christ. Kuti Jesus Christ vana baba nana mai. Kwazwa muna chiti Jesus Christ. It's a powerful declaration. Kuti Jesus Christ is a powerful declaration. Kutaura kuti Mwari akawa nyama. That's Jesus Christ. Banwanzi Jesus, kwanzwa muna chiti Jesus Christ ari kuti Mwari akawa nyama inova nyaya yakakonzeresa nyangwe kufa kwake. Ndo nyaya yakarambiwa iyoyo kuti Jesu asi Mwari. Saka wese ari kuti Jesus Christ ari kuti Jesu ndi Mwari. And haasi kungoti Jesu ndi Mwari chete, ari kuti Mwari akawa nyama. Because Christ is the anointed one. So pangoti Jesus Christ Mwari akawa nyama. That means I subscribe to that ideology. I subscribe to that philosophy. I subscribe to that teaching. What teaching? Jesus is God.
We want to pray. Anori pano chinzwa kuti ndoda kunamata. Pano ndoda kunamata. Ndoda kuti swedere padhuze mbijana. Ari kunzwa kuti ndoda kunamata. Just separate yourself from somebody because mumwe munhu will just take advantage. So it doesn't matter kutererawo. You see? That's why ukizwa pamwe paya panonzi simudzai maoko. It's not ngakaka. But sometimes you must be able to see. You see? Because ndapedza kupata kuti regai ndinamata. Varuda kunamata swedere pe. Wobva una kunawo. But by making a step, but Emma is not the company. We are going to you want to imagine. Never what was this? Can I very good range? Chewing gum, women are pan of vamwe vane zvavakambozama kuita muupenyu zvikaramba, vamwe vakatoramba baba vangu, vamwe zvakarambwa zvinhu zvavo zvikanzi hatizvide baba, vamwe mabasa avo zvavanogona zvakanzi skill yaunogona iyoyo hatiide pano. Zvino baba ndinonyengetera kana kutenda kwazara mumunhu anotarisira kuti kwaakarambwa nezvakarambwa zvake unotanga kugamuchirwa nezvakamboramba. Baba ndinonamata nokuti waakufamba muruzivo, knowledge yekuziva kuti ndakaitwa naMwari uye akandiita haana kuita mistake. Haiti andinayo necomplexion. I don't need to edit myself to fit into this society, but my God through his grace they are going to accept me. I declare you are going to be accepted. Your CVs will be accepted. Your skills will be accepted. That door that you are going to knock, before you knock it, may it be opened for you. May God create a way before you. May this sun that is burning ahead of us, above us, may it not go down without you celebrating. I declare your celebration before sunset. May good news come to you. May God cause prominent people to remember you. May God cause gatekeepers to allow you in. May God cause authorities to serve you, to love you, to accept you. I speak life to your family. I speak life to your degrees. I speak life to your experience. I speak life to your passport. I speak life to your driver's license. That license that was not working, may it start to work right now. May you start to eat from it in the name of Jesus. God, I pray. Mwari ndinonyengetera. Ausikuzofoira. You are not going to fail. You are not going to fail. Your failing will defeat the whole truth of God. Therefore, God will not stand to see you failing. I declare you, you have passed. Congratulations, congratulations. Kandiwe ini ndinokukorotedza. Mwari maita henyu kuti ndive ini ndatanga kukukorokotedza. Abandonyengetera whoever was sitting on your promotion. Father, I pray, take that person off. In Jesus' mighty name. Heavenly Father, I pray. Munondone misewe ya tata Mungu. Yapiwa address. Yepamba pako. In the name of Jesus. Aisikuzoshika panyama yako. Ndinonyengetera kurukuira pasu sasa tukapauli. Ndinonamata, ndinonyengetera. Umwe mambo. Wakati kumunhu wa Mwari. Wakanga aporofita akati. Aritari iyi. Mumba Davhidha muchazvarwa mwanakomana wachamuti Josia, iye achapisira mabhonzo avapristira vanopisira pamusoro pako.
mambo wakamunongedzera neruoko rukaoma nguva iyoyo. Ani nani achada kuramba achipikisana neshoko raMwari randataura pamusoro peupenyu hwake. Tiri kunamata, may everything freeze in his life, may everything freeze in your life, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you.